ndati ndichaura chokwadi chakaitika pandakapiwa karenda nemudzimunero waMwari. Musi murume wangu akauya ikoko kurenje nekuda kwedambudziko rangu re14 years ndichirwara. Ndaimuka ndakatsva kana kuti ndaimuka ndichibudisa zvinhu zvichena zvainhuhwa. Kwe14 years ndanga ndichitambura Ishe ndichirwara. Dumbu rangu raizvimba. Saka vauya ikoko makagara navo parenje kwe 1 week. Mabva vavapa karenda racho ravakauya naro. Vachisvika kumba ndakabva ndatora ndikabva ndaritenderedza padumbu rangu ndichitaura kuti Ishe zvese zviri mukati medumbu rangu ngazviparare. After 2 weeks ndo pamakabva pafona mukati baba vadzoke zvakare ikoko kurenje. Vabva vadzokera kurenje ikoko makabva mazoti vachidzoka kumba. Vauya kumba ndo pamakazoteerera matestimony enyu vamwe vachitaurawo vanga vakaona. Ndo pavabva vati Ishe kana mimi makaporesa ava vari kupa matestimony ndinovimba kuti mudzimai wangu achapora. Ndo pamakabva mamutisenda mafotos emudzimai wako ndobva vasenda nemutupo. Vapedza kusenda mafotos iwayo ndo pamakabva matichiuya kurenje tikati tauya musi pasupasande. Pasupasande patakauya makanipa muna macho nekarenda tikati tauya naro kumba. Tasvika kumba musi weMonday musi wa6 ndaishandisa muna macho na7 na8 ndaishandisa muna macho. Asi ndanga ndakarara Ishe ndakaita sezvonzi ndandiri muoperation theatre. Ndaisviniwa zvese zvachibuda zvinhu zvichena asi muzuva rechitatu ndo pandakati ndakarara ndakarakidzwa bhokisi ranga richidzika ranga rakavharwa nejira jena nemuchinjiko mutsvuku pamusoro. Asi kwaimbwa vhesi rekuti chii chingaitika pamusoro penyika chisina kutaurwa naGabriel. Vhesi raimbwa zvine simba. Madzibaba vakabva vauya ndichibva ndatanga kunamata. Pandainamata ivo vaitaura nekarenda inini ndichimanifesta ndichirutsa furo chena. Ndafurutsa furo chena Ishe zvakabva zvapera ndamuka ndatanga kupinda mumba. Mangwana makuseni tichimuka takabva tatirege tiende panze tinozorora. Ndo patakaona panze paine kiti dzanga 5 dzasiwa ipapo zviwana. Takabva tatirege titese chizvimwaye tataura nekarenda tingazviparare. Saka manheru zvikiti zvelaini zvakabva zvauya zvatanga kuchema zviri papo. Pazvakachema Ishe isu takangomuka tiri mumba tikati tataura nekarenda tikati Ishe paradze zvese kana zviri zvisiri zvaMwari ngazvisazodzoka zvamuchose. Saka mangwana makuseni tichimuka tikabva tasvika tikawana karenda iroro tikabva taona makiti akafa. Madzibaba vabva vanomapisa. Pawakanongomapisa Ishe ndanga ndichirwara zvekuti ndakarara asi ndakabva ndangomuka ndiri mutano. Ndikabva ndatomuka tikatanga kufamba kubvira ipapo nanhasi Ishe ndinotenda ndiri upenyu kudai ndiri kutofamba ndikurarama. Tinotenda Ishe nekuti muri mutumwa waMwari. Amen.
Ndio kuna matira hizo bwana. Ndio kudi. Kukula nyanga daiso. Kipi nasa atachada kukuona hii. Nasa atachada kukuona hii. Opo baba. Ndio chifa hiyo. Alright. Oyes. Vanofamba pakasviba paya kana kuti nzvimbo dzino matsotsi haikona kumanikidza kufamba mushauno ndiwe muchena handiti kana vanofamba pakasviba kana kuti kune nzvimbo dzine matsotsi haikona kumanikidzira mushauno ndewenyu. Mushauno ndiwe mweya muchene. Mushauno ndiwe mweya muchene. Kukuchengeta imi. Tazwana here. Yaona kuti vanhu vane mashawe. Yaona kuti vanhu vane mashawe. Yabvenge zarira basa. Yaona kuti Jehovha anonitonga. Yaona kuti Jehovha anonitonga. Ndabvela da hapa Spanyora. Ndabvela da hapa Spanyora. Zvino taida kutsika mucheka.